Sibhineji nai, Sibhineji woye, Sibhineji woye, Sibhineji nai, programu ya pamuno imba Gloria, ngave Gloria Ramadzibaba, Sibhineji woye, CB wewe. Pamuno imba Gloria, ngave Gloria Ramadzibaba, Sibhineji woye, CB wewe. Ini wangu kana uri munyamaka wakanyanya amana asi ndakagezera pakagezera pfenekani naiveduwe ezvinezvi munhu akanga andipa mota akauya akaitora futi ndiri mukati saka ndiniwo ndisina kodzero yekurowa waimonerera here amana bho herei achimwene muri bwino ya saka kana muri kuziva nyaya yangu bho zvekuti ndinokumbirwa kuti mukuru mudzimai dzevanhu zvekuti pavanondiona vanoona muyera hapana anotanga kufunga mapreviously angu navo maibataka ayewa musatya ndichikata foni papa ndiri kuda kubva ndatongoita transfer yemari yacho zvamanje manje Zamara vapugama pamasowe madzimai getu live yavaremera vedu madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga kroko nachikombera azikupecha titambire kave kuboma Daddy Kroko bho here hamusi mandikasikira here unyoro huno iwe apa wagona kupindura zvisingati ndakada kutopotsera ari madhisi ega but ndikapindura kwawandita ndabva ndapera pawo waiziva zvimwe zvacho Daddy Kroko munozozviwanzawo kubva mandidayira nerafu kudaro kuita sekuti we never shared a blanket here amana chiisa kanisha ukuona kuti tingatauri zveduka asi ndine nyaya yekunditemesa musoro ndikutomboda iri evidence yako Daddy Kroko inonzi advise kani anyway moda kubatsirwa maererana neizvenyu kutaura chokwadika pasina kukuvanza inini ndakabhaisa sha handimbodi kana kukunyepera ndakaenda kuna Sibhi ari mumapaipai ndobva ndatanga hangu kutoganza andawaiziva apa mufesi uye ndiye ane rake rangu remari rese ndokumbira ruregerero sei manje apa sha Daddy Sibhi munhu anonzi sastereki iwewe kumbira ruregerero chete zvinhu zvese zvobva zvaendeka hapana nyaya apa mapostoro kotadireko kudaro nhai kugara kwese katinoita pamusoro panapa tinoziva kuti madzibaba Sibhineji ndivo vanoparidza shoko pano kana zvino ivo madzibaba Sibhineji kana vangoramba vakagara pasi zvino zvinenge zvichirevei bho here iyoyo tinochema takatarisa muchinjiko Imanuere tinochema takatarisa muchinjiko Imanuere varume kana ndafa chokwadi muchandifunga Sowe rino kana ndafa chokwadi muchandifunga hazvinei mhaka mapostora makandiramba pachena mese zvenyu makapira gotsi makandisiya muboma yeri tatata baba Sibhineji apa kamuonero kangu hwangu waka ndakamirira department rese reMakarwe association ndaona sekuti muri kuwanza hasha kutadza kukuru kuvanhu kumunhu washa varume usandibatewo kumeso please handisi kuda kutaura zvakawanda inini imimi baba Makarwe wedha mukazviti muri vedepartment reMakarwe nyangwe mukazviti muri vedepartment reHove nyangwe kana mukazviti muri vedepartment rematumbu fact remains makandiramba katatu sapita ende senge uri sewe hako kuroko utonyarare udzikame uti hlo wakandiinga wani ndiri mukati wakati chikwa ndiri Daddy Sibhi baba Sibhi mungabva madaro here akomana ndezvedu zvembanje izvi tinenge tichotamba hedu nemi mungatedzera izvozvo here okay musanetsana nekuda kwemhaka yangu hama vatenderi ndangoti ndikuudzei kuti kubva nhasi pano paSowe ndakungoyawo semutenderi akafanana nemi handiparidze handiprofite handi makati ndiri mutadzi chiitai kai imimi vatsvene vacho tigoona yesi bebi uri bho here bebi wangu my darling bho here asi wakupenga kani nhai bebi hausi kuziva here kuti giringo ashaya kani naiwe wapindwa neiwewe asi wakadhakwa kani ugonaka here apa wakabuda nezuro mukati wakutotangana nedoro futi giringo afa kupi koko utaona mameseji ekuti haana kufa wani tangu futi giringo afa titori parwendo rwendo rwekudenga here naiwe gororo
ichocho gororo ndiwe kana iwe saka uri parwendo rwekuendepi? kunamuka bhebi saka chindipowo zvinodziya handiti bhachi rangu reretso riya riri padhuze here. Saka uri kuda kuenda kumariro kwani kwacho? Because kwafa vanhu 2 kapa, bosi G naG wemadhiramu. inzwa unzweka iwe kamupwanya nemabhonzo kangu. madhiri aripo apa ndeekuti munhu wataida apa ndigiringo, so kunamukwa giringo tiri kuenda nemwoyo wekuchema chaiwo. Then kana taane nzara nenhomba yedoro tinenge taakunotsvaga shampompo nefudhasi, kana kungoti zvangu ndikaswedera padhuze nelampompo ndobva ndatorwa piki ndichisunga hangu bhutsu. Hede uyo wonogodzokera kaniwe, hamusi makunyanya here dedi CK? inzwa unzweka bhebhi yatambika masikati, so panga paina rimo nakiti neni waiziva, so pava panzi pari kutsvagwa munhu anofamba nelambo neferari. vanhu vese vakutoti ye CK ngaarove lampompo. gaya apa ndaandisiri mumudhi yekudhiraivha mota sha, saka rimo ndiye azodhiraivha ferari, kiti ndobva azodhiraivha langongo. tadai nekudai ferari ndobva yati ngandu kupfungaira sha gaya. Saka wagona bhebi, dai abvira iri mumaoko ako zvaizoita senge ndiwe waiuraya. shamwari regedza hangu ndimbonoona sawira wangu Sibhi ndodzoka manje. Sowe madzimai getu life yavaremera vedu madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga